Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata ndati dziri kuremera nyika dziri kuremera dzinza mukoma KB zvandakabata panapa ndizvo ndakataura nezuro kuti chokumedzwa kwenyoka chokumedzwa kwetai nenyoka kumacheke chiripo chakataura zvakare chekutorerwa mukadzi namambo mambo vachibatwa mumba nehanzvadzi yemurume chiripo ndinacho zvakare mukoma KB chemukadzi aponera pamba nyamukuta nemukadzi ari kubereka nemwana wacho ndokuonekwa vese vakati flat vari mumba. Kufa here kana kuti kufenda asi pane mumwe akatozofa ipapo. Chiripo zvakare mukoma KB chekuhwedza chemurume wokubatwa mumba sechikomba mumba memunhu abatwa mumba mukoma KB inzwe mumba makabatwa mukadzi akaenda nemurume wake kunoratidzwa vatete kuti ndo vatete vangu ava chisara pano ndakumhanyira kubasa kwatete ikoko ndoko akapidza chikomba mumba. Ndozva kuti papa Isabel makagukuchira dzakawanda hatisi kuda kupedza nguva nokuti Zimbabwe inenge yakamirira right kune avo vanenge vachida kukupaika nyaya vachitsvaga namba dzavabatsiri namba dzenyu dzinoti kudini musakagana kuti chiripo zvakare chemupostori wokurohwa madzibaba akarohwa akabva mazino maviri pasowe chiripo zvakare nyaya yavanengada kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi mhuri yeZimbabwe hadzisi dzekubhipa hadzisi dzekupipa ndati dzekufona ndakungorova dhunge kusona kwechemberi kupfapfaidza kumhanya tiri mukati mekuenda paka mapinira papi chitungwiza ndiri pachitungwiza muri yeZimbabwe ndichachibatanidza pachitungwiza pane murume akaroora mukadzi wake asanga changoroora mukadzi uyu ane pachechi painamata good ari mukati mekunamata chechi iyi inamatsa baba semuprofita alright nguva yanga iri mukati mukadzi kuenda kuti mukadzi aigara achienda pakereke apa achinonamatirwa achiti ndiri kukumbira imba yangu isimbiswe ndiri kukumbira imba yangu murandarume wangu kana ane zvimwe zvakaipa zvaibata asi kana ndavakaimba naye ndoda kuponeswa toda kuvaka toda tigosimuka tiri vaviri tenioloshi zvadaro mukoma KB vanhu ava vakazoroorana ndokuita mazuva vasingauye pachechi pakapedzesera madzimai uyu kuenda pakereke aitirwa munamato asi akazokumbirwa namba namadzibaba nemuprofita ndokubva vaenda mukoma KB madzibaba patopera mazuva vanotopedza kuroorana madzibaba vangasaone munhu kuya kupi kuchechi ndobva vasenda message zvikanzi muripe ndiri kutsvaga ndisikuonai ndine mashoko neimandira kuita mukadzi akapindura akati ndechi zvikanzi nangoti sezvo mweya wakaona kuti hapana chiedza tinogona kusadzisa Pullman selector mweya sokureva kwavakaita kukati mukati meribhinisho what am I spine for the beaten pro ndaona pasina chiedza ndaona pasina kuvaka ndaona masvingo achikoromoka kureva kuti mukavaka zvichakoromoka good then oroshiviribidipo saka toita sei mukadzi arikutopindura padzi vakaita sei vakatoroora nzika ndizvo ndafunga hangu kuti ndizadzise nokuti denga kana rataura tinofanira kusadzisa muprofita akukombisa mudzimai uya mukadzi uyu zvakamuremera kuramba akabata foni iyi ndobva pamurume wake onai endeni zvika nemurume azvinetsi handei kuchechi amai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde jekesa msutu yekumakunde kufamba uko vakananga kuchechi ndokutosvika pachechi vasvika pachechi muprofita anga aine maziso enyama esadza aiona mukadzi chete aisaona murume kana kumuziva vanhu vauya vese pachechi muprofita angasaziva kuti mukadzi wainamatira uye akaroorwa asi kuzviziva mweya wake zvongo asingaona but waiona kuiye mukadzi kuda munhu arova ndikuita seyasimudza vanhu wechi number 7 mai avo ndobva wasimudzwa ndatarisa mai mukati meribhinish ndaona muri munhu ari kuzama kuda kuvaka imba yake asi ndaona mune munhu muri kufambidzana naye nguva muchizama kumira kuda sei imi pachinyu zvinhu zvakarongeka but murume uyo haiti nekuti kumashure akaita zvakati akamboita zvakati mweya wainawo imi pamutori wechi7 apo murume aripo ari kuzvinzwa ari kuzviona aite murume ende kana imba ikasatoparara ndaona anotogona kutosungwa mukatosara muri mega zvokusatsoka
mweya uri kuona saka azviti murume haiti mune laki kusvika panapa penguva ino ende mashoko aiteropa aisirisa vanhu sokuti munhu wese akangoti mai vayambuka nguva iyoyo murume ndokusumuka ndobva amira. So kana uri pakereke munhu akasimuka kamira pane vemutemo vakafana nevadario vada kuziva kuti sei munhu achibva tomhanya unomira wepapo kuti anzwe kuti aturikire pane chii muprofiti ari ane zvaapiwawo ndobva amira paya sikanzi ndine zvandoda kutaura sikanzi ndine zvandoda kutaura ishe ari kuzadzisa pane zvaunotanga kutaura unoti kudini ka haleluya nditika panoda ka slogan yemweya rugare rugare vari pano vari kuti vane zvavanoda kutaura ngavataure tinzwe right. Zvikanzi madzibaba ndoda kuti mutiudze kuti zvamuri kutaura muri pamwe here kereke katiri zvikanzi kudini namadzibaba zvikanzi izvo nemuturikiri wewo izvo zvokuti hazvizadzise vachi akangoti akangonyarara ndibva pamhanya mumwe otikavhira ndi pamwe mwedu asika ka asvika paipai vakaita tubu kumakb akataura kuti achisimudzire here azitaurike ndobva vanyarara kusvika iye murume ataura kati ndiri kubvunza kuti madzibaba zvamuri kutaura muri pamwe here nokuti munhu wamuri kutaura mukadzi wangu ka mudzimai wangu ndipei foni nguva yakadzi ndipei foni baba pad andipa chechi vanoti vakadzi kuvarume uku muprofita akatsika 2 steps akatori kuseri kwekrawa beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vadapiro buva fita achibva arova 2 steps angatori kuseri kwekereke. So pachechi apa uchita sekunopindwa kunenge kune varume pamwe pane matombo zo murume rwangu ejambira domba kati komana ndimukangomhanya sheti ndikutemai murume wemudzimai aipfimbwa nemuprofita akanga tojamba wadozere kabata matombo akati mukangomhanya sheti ndinokutemai nguva yaitaurwa zvine murume uyu angatosvika padhuze chako zvandiri kutaura ndezvekuti murume uyu anova ndiwe madzibaba akadonha mazino maviri akabva mazino maviri madzibaba vanga vakapfeka gemenzi vanga kutopfeka gemenzi vanga vachitori muimba yaMwari vanga vakabata tsvimbo vakatobata tsvimbo asi vanga vakumhanya patsvimbo vanga vaisiya zvavasina kubata icho chopisa icho KB naBhozho madzibaba avoka ndinonzi Born Savi ndiri kuno kuHatcliffe. So nyaya inonetsa ndekuti vanhu vari pakereke babo pane mumwe akazotaura achiti akazi kekutanga vanhu vekereke vamwe vakuda kurwisa murume uyu pane mumwe mukereke zvakare ari kuti iye hongu ndanga ndiri mukati mekunamata hangu but kumba kwangu izvozvo vakazviita ndikangonyarira hangu vakazviita. So vamwe vakuti kwanzi nyaya inofanira kuti iendeswe kumapurisa but vanhu vakanga aripo. So kune vamwe vanofamba nemabasa murume akaichirwa zvinhu izvi ane basa raanosevenza zvokuti vanhu panga vada kuti anoise ane idea yake yakaita sei yakabudisa munhu wese anga aripo akawanda vakabva vafirisa anoshanda muhurumende ndikada kutaura neimwe nzira mukomakabe ndinoti kana munhu akakwanisa kusunungura nyika angatadza sei kusunungura baba pake manzwisisa muri yesu shona yemaidzwisisa kanyemba madzibaba uchitungwisa avo vanenge vaishanda naBhozho iye ndinonzi Emily Yohani Emily icho chopisa icho KB naBhozho ndi Bernard Muzama paNorton parisepa paNorton nhasi right pull man selector avai KB naBhozho pamunoimba rwiyo rwenyu mwana wangu anomira kakunwa mukaka ane 10 months ndaona muprofita achichekerera akanaka kumadokero ndinonzi Jakata paushe wekunze pachigwende churu uyu ari kuziva here kuti anoshanda ni anoziva here ndiri munzwi wemweya ndiri munzwi wedeka Emily Yohani hazivi isi tiri munzwi wemweya 16
minutes to 12 ndopa muswe Friday last week chakaitika muswe Friday last week vanhu vakatoungana isangano riri kutokura iri isangano riri kukura ipapo pane here vanhu vakambozoungana zvekare pari zvinozvi patori nenyaya imwe ndakandisikadi kudzikadzika patori neimwe nyaya yakatozoendeswa kumapurisa yeumwe munhu asiri uyu akauya kuzorova munhu uyu nokuti akauya kuzorova muprofita haana mate pakereke iyi vakauya kuzoita sei kuzobatsirwa asi patori neimwe nyaya yakazoendeswa kumapurisa yeumwe mwana wesangano ari kunama mukereke ishi nyaya yekuti kudini yekunetsera futi nyaya dzichi dzemadzimai yakatoendeswa kumapurisa saka muprofita akaendeswa kumapurisa nenyaya yemudzimai wanga achipfimba wemwana wesangano haana kuendeswa iyi yakajamba maspika nayo iyi yakajamba maspika vakangombera vakadao ndeimwe hey saka muprofita itori basa rake atizivi amen National FM hello ninonzi Segutu pa Bait Bridge pa Besi Bait Bridge iri kubatera National FM Segutu pa Bait Bridge pa Besi hello National FM ataura inesu Segutu kana ichibata please aiwa kati notenda transmedia kuti National FM irimo chamadzi baba icho chandibata kanyemba William Osini kachikware hardware kumapinga asuri madzibaba wabatwa neiko ipapo Zimbabwe murume akaita mhuri yake nemukadzi wake aita mhuri yake nemukadzi wake pakutanga yakambobuda nyaya yekuti nemukadzi vakasiyana mukadzi achibva aenda asara pamba pakutanga akambobatwa nemadhakisi kubata madhadha maviri kumapinza momba ndokuzopanika kuti no zvipfuwo izvi ari kuzvitora kuzvita vakadzi nyaya yakatomboenda kwaSabhuku ikataurwa ndobva yadzoka iko zvinozvo azobata imbwa abata imbwa yaendeswa kwaSabhuku kusvikira kwamambo vakashevedzera kuti zvimwe ndingazobhadharisa hangu nedzimwe zvinobhadharwa asi zvakuda kumapurisa sono zviri kutaura kuni kwati akabva atorwa ndokuendeswa mabhesi emapurisa mabhesi achiti zvova kumuendesa kwacho kumusorosoro aine mhosva yokubata zvipfuwo zvake zvipfuwo zvaari kubata izvi asi zvemanext door asi zvevanhu ndezvake zvaanobata upinda nazvo mubedroom obva achiita madzimai baba utori nemhuri baba ava vane mhuri yakura sei vatori vana vanotoenda kuchikoro vakutotumika asi nemudzimai asi mudzimai akaenda so vanhu vachazivi kuti pakuenda kwemudzimai inyaya kuti mukadzi angaona izvere kana kuti ivo vakaona sokuti zvipfuwo izvi zvakatokosha kudarika mudzimai wavo papa Isabel tiri kudaka V11 ndiani akawaona kababa ava vachishina vakatobatwa nevanhu munzvimbo pekutanga vakaenda vakatongwa vakatobhadhara vakatobvuma mhosva pekutanga vakatobhadhara akandike chitiwo zvikanzi hatichakwanisi kuitonga nyaya iyi taakuda mapurisa ndobvaendeswa kumapurisa mati vari kubata madhadha nembwa zvepamba pavo makamboita tsvakurudzo yokuti sei mudzimai akazoenda no ipapo manje ndo pari kunetsa kuti vakawanda vakutobuda pachena kuti no vamwe vaigara pasi nemudzimai uyu no imba kada kuchinoedza vakadzi vakawanda mukomakebi vane kuvanza kwavanoita nenyaya kuti vanenge vachida dzimba unogona kusangana naye akazvimba dama iri achikudza kuti ndiri kunzwa zino achikamira achikudza kuti nezvo ndakatsika zvakaipa zuro akatoroverwa pasi zino rekutora achitori chibhakira chakatomurova asi anomuka achizama kuvakiridza so vanhu vatoziva kuti mukadzi uyu vanhu vaisema kuti ungasiya vanongada sei vakatoona kuti dzimwe dzenguva ndeimwe yedzimwe nyaya dzaakatiza pamba kuti inini handingaparikwa handingaende pabarika kutora vadhadha kumaita mainini kutora imbwa kumaita mainini ndiri maiguru kuchinjanisa nezvipfuwo pakaipa vana vakaenda namai here kana kuti vana baba vamwe vakaenda vamwe vakasara papapo nokuti vamwe vakura kusvika papo nokuti kana murume kana kuti baba vane pfungwa dzakadai dzokudaka kushina nezvipfuwo vatori nevana vari kusekondary level kuri vati vatori vaberekiwo vana vatori vabereki regai timbonzwa kuti vedare vanoti kudini paka kwakwe chekukwekwe chiri kuti kudini ndinzwi remhuri yeZimbabwe vamwe nevamwe vane zvavanoita kuti department rimwe nerimwe rine zvarinotaura kuti utengese mombe unoenda kwaSabhuku wouya nekadhi woita zvakati kuchipatara vari kunotaura zvakare madzimai akazvitakura vanotaura kunonyoresa iri mimba vanyoresa mimba vachikiriniki vagodzwa kwekuenda zvichienda nekuti ipo upenyu hwake ane maconditions api panyaya yekutakura mimba ndizvozvo then waroshi binifu vakachiwemba keminikacha inzwa baba pati inzwa Zimbabwe amai vakaita pamuviri pemwana wenumber 3 asi vaigara pamba pavo nemurume wavo vamwene amai vemurume vakataura kuti izvo pana patinonamata
panapa tinoenda kuchechi, hatina vane kodzero yekuenda kuchipatara. Hey! Ndokubva vati izvo ndichatsvaga nokubatsirai vana vangu vese ndakabara panapa hapana kaendera kuchipatara. Ndine vandinoziva vanoita izvi chero newo muroora zvinozokundikana sei. Saka muroora rega kuenda kuchipatara. Muroora kusvika akunopona, mimba yakurwadza akaenda kunogara kumba kwavamwene, mimba ichirwara ndokubva vaenda kunodana nyamukuta gogo vanogona kuponesa vanhu munzvimbo. Ende chokwadi vatorere munhu wakamuponesa. Okay. Mimba yarwadza kudaro usiku wese vakarara vakagara vari mukati mekuita zvavanoita. Mapasi 6 kuseni mimba mwana akuuya shupa ndokubva yashuta. Then what she will be for? Trikutukana here. Trikutukana. Saka ndite seiko. Tindimurani. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Paye zvadaro mumba muchibva masara gogo nyamukuta nemukadzi ari kupona vari vaviri. Okay. Asi makazopinda mumwe mukadzi aita zvokutumwa aiti kuna nyamukuta, handina kuenda kure asi handigare muno mumba, ndakagara zvamumba to apa. Kana mune zvamunoda mukangoti nhenge ndopinda, handikwanisa kugara muno, ndangomira kuti muite muchindituma. Okay. Mukoma KB akagara munhu ari padho, ndokubva agara akangogara. Kumumba musina unotaura kana chavari kuda kwandiri. Munhu anga akagara padho ndiani? Ndomwe ndingangoti mwana wepamba apa ari warudzi rwaamai vepamba apa, vamwene vepamba apa. Okay. Nokuti zvinhu zvanga zvichiitikira ka kumba kwavamwene ndio pakati kaningodongorera ari kuona mwana akabuda kare, ari kutoratidza kuti agamuchirwa, ndokutoputirwa kureva kuti zvinoda kuchikwa nezvimwe zvese zvanga zvaita. Ari kuona nyamukuta akarara ari flat, ari kuona amai vakapona mwana vakarara vari flat, kamwana kacho kakakufukizwa kari flat. Nai nyamukuta tukuti zi hapana ndokumhanya bebe mama uyamone zvikuno vanhu varimo mumba vakamunyarira vapinda vamwene kwakubuda kwakunogara panze zvikanzi maybe ndizvinoita nyamukuta wacho akapedza kuponesa ndizvo atizivi. Inzwai shoko muri yeZimbabwe, vamwene vaudzwa havana kana kuita action kumbodana vanhu kungoti iye nyamukuta ndiyafanira kutishevedza dzimwiri dzenguva ndo zvaanoita kana achita basa rake. Mwana uyu ndiyakatendera nokuseri kunoudza vamwe kuti ndo zviri koko vai vakati kuzobvunza tanzo mwana achitiudza zvakati zvikati zvichiwandiudza ndio pakatara kumhanya kupinda mumba kuona vanhu vari flat vanobatika chii chaitika. Ndo kushedzwa kune munhu angauya kuzobatsira mune imwe nzvimbo iri munzvimbo imomo. Okay. Zvikanzi ime maona ati kuti zvinhu hazvina kumira mushe pambapo pane mubatsiri akashedzwa aripo madii mavashevedza. Wonai munhu akarera mumba masi mwana wenyu imhosva iyi. Shedzai munhu baba ipamba achisvika ndobva vashidza chimwe vanopinda moyo vapinda moya mukoma kebhi zvikanzi munomu vanhu vese vamuri kuona varumwa nenyoka. Vanhu vese vamuri kuona munoma varumwa nenyoka, ende nyoka iyi haina kwayaenda kure, irimo. Vanhu vanga varumba kwakutiza mukoma kebhi zvikanzi vamwe fonerai hama dzemukadzi uyu wongu muzukuru ndiwenyu, fonerai hama plus kufonera murume wacho kundizotika murume achibva afonerwa murume zvikanzi nomubatsire ndiri kuda kuti kubatsire tahwina zvatisina kuhwina tina kuhwina but zvikonzero tichazvibata. Chakonzera zveupenyu hwevanhu takuda Mwari vapindiri. Nokuti vanhu varuma zvemazviro kwazvo kunovhura mukoma kebhi mucheka kana kuti jira rafukidza mwana muviri wese wablack kunotarisa amai vakuzama kumutswa vakuita senge munhu ari kunzura kure. Amai nyamukuta ndo vakamuswa ndokuvhunduka, vachivhunduka mukoma kebhi kubuda panze touch speed vakaita zvokumhanyiswa kubata kugariswa pasi kuti chii vachibvunza kuti ndiri kupi. Varone confusion havachazivi. Mukadzi uye wotisa ari kutariswa gumba, ari kuti gumba rangu riri kurwadza, ari kutariswa gumba ratoita black zvikanzi kadai nyoka sungai munhu gumbo munhu ngamanyi kuchipatara. Apo mwana black ndokushedzerwa zvavakashedzerwa kuti mwana aendeswa kupi kuchipatara. Mwana achisvika ari konfirma kuti mwana aenda sei mwana atofa amapinzwa muhospital. Right, zvadaro mukoma kebhi zvikanzi nyoka yauraya yaruma vanhu ava mumba muno muirimo. Ipapo yange isati yaonekwa ndokubva paita zvakaitikwa mukoma kebhi. Inzwai mhuri yeZimbabwe, nguva yaitika zvese izvi vanhu vachipinda machesei vamwene
vanga vakagara padhoo panguva ndimeke akagara musikana uya akamira achiti ndakamirira kutumwa ndichichedzwa ndopa vakagara nguva yaipinde vanhu mumba achida kuona zvose amweni vakangobva padhoo ndokungogara pasaidi mbichana vaichodavirawo mashoko nekubvunzwa nevanhu vakangogara ipapo kana mumba havana kupinda. So pakaendeswa vanhu kuchipatara vanhu vachidzoka vakawanika vamwene vakagara ipapo havana kusimuka ndokubva mwanakomana asvika zvikanzi kana muridzi wemukadzi uyu asvika ndopatoda kutanga kushanda panapa nemubatsiri mukoma KB. Ndobva paitwa zvapakaitwa zvikanzi ndoda kuburitsa nyoka yaruma vanhu nokuti haina kuguma icharuma vanhu kusvika vapera pano. Vakagara mukoma KB nyoka kuunikwa ichibuda muhembe mudhirezi raamwine ivavo vakagara vari kunzi nevanhu nyoka iyo instead yekutiza vari kutobata zvinoita vanhu vechikadzi kana vachichema kuti vanotora ruoko vovhara kumaiso kudai so nepamupimbiro ruoko apo ndokutanga kuchema ko muri kuchema una nyoka ikaiyo vakangogarira vari ipapo. Nyoka mukoma KB ndobva yasaswa zvaikasaswa ndobva yapinda mumba. Isati yapinda mumba yaitenderera pavari mai svika ndomubatsiri vhurai dhoo. Nyoka iyi inofanira kupinda mumba mutori neropa risati rapera rinofanira kupedzesa. Ndobva yapinda mumba ka amai vaye nguva yakapinda nyoka mumba kwakusunga kupinda mumba vachipotera nyoka zvikanzi maona zvirika hatidi kutaura panapa kuti ane zvaita ndinenge ndati toda kukuratidza ichakonzeresa. Ndobva vapinda mumba mukoma KB ndopakazonzi varume vakasimba rovai nyoka imuiurai. Nyoka yakaurawa asi nyoka yaurawa mukoma KB ndobva yasiyiwa mumba ichinzi ida kuzoratidzwa hama kana kuti vabereki vemukadzi uyu nokuti vashevezwa vanzwewo zvaitika panapa dzimwe dzenguva vanozoti inhoroondo idhirama rapuri kuita ngaichengetwe. Amai havana kubuda mumba vakaramba varimo. Nguva yakasvika hama dzemukadzi vanhu vakuti ngatipinde mumba tigokuratidzai kwasvika amai vemukadzi uyu pamwe chete natete vake nemuningina wake nababa vacho kwete baba vekuberekayo baba munini vakasvika uripo 4 zvikanzi pinde mumba mugore zvitiko zvaitika mwana kunyange ari kuchipatara batitangirai pano ndokupinda vari kunotsvaga nyoka mukoma KB nyoka ari kushaiwa disappear. Daniel Oshwiri Pinifo wakachiwemba kemenikiasha. Handiriya simudza mpata tirove pakadzikadzika. Handiriya maikan wandirove pakadzikadzika. Iwewe handiriya iwe wandirove ndakumbira handiriya maikan. Oh, iri 24 iri Pinifo. Oh, iri tipo. Tapio. Oh, Almighty Sipaini for the Peter the Pro. Fana tu sipekesha mturai mam. Jumanda wakachiwemba keminikiacha. Sipini tu Almighty. Teni roshuri pinifo. Wakachwe. Sipini. Reporting. Almighty. Teni roshi. Oh, Rikiti Vo. Nyoka disappear. Nyoka can't get. Kanditolakala. Aichawanikwi. Nguva iri kuitika zvinhu izvi. Papinda vehukama vauya vemukadzi uyu. Papinda vehukama vemurume mumba umo kuti vaonesane. Amai vaya pavakangogarawo mumba imomo vakagara havasi kusimuka. Umwe zvikanzi mama tiri kutsvaga tino nyoka yataurayika munomu ndimi mega muri munomu. Imbuchovha iwoku simukai kwakusumuka vakabata chipepa yezvo vatora bepa mumba ndokuisa nyoka iya ndiyo yanga vakabata zvavo. Nyoka iri kutsvaga vakaibata iri mubepa. Zimbabwe plus 263 Zimbabwe. Nyoka ikabata iri mubepa iri musagai muchipepa. Nyoka iyi yatorwa yaburitswa panze yavere ngavacheme mukoma KB. Kuchema zvezvo kuti munhu afirwa kana kuti mukadzi afirwa nemurume asi kugona kugara ndiye tatari vakati vasiyei tatari panga paiswa nyoka yakaradzikwa ndiye svike ipuhu ipapo kutochemawo varipo ipapo vanhu havachaziva kuti vari kuchemei. Zvikanzi vari kuchema nyoka kefe zvikanzi vari nyoka ngaipiswe zvikanzi nomubatsiri no problem varipo ipapo mukoma KB. Vamwe vanhu vanga vaenda kuchipatara vasara nemukadzi uyoyo shoko riri kusvika kuti tine urombo mukadzi uyashaika muroora. Hey, apa mwana uyoyi akafira mudzimba chizarwa mukadzi ari kunzendesei ashaika nematambudziko. Varidzi vemwana mukoma KB vakangopererwa vakati kuda kwaMwari nezvatiri kuona izvi
mukwasha atiri kukuomesera nokuti hongu mwana wedu afa but iwewe pachako une dambudziko atiri kukuomesera kana Mwari vatenda kuti mwana wedu aitwe izvo afe no nguva yange yakwana nokuti Mwari havatendi kana nguva isati yakwana asi ndiyo nzira ita sei yauya naye atiri kukuomesera zvawanga ukaroora nezvawakaita apa una dambudziko asi chatiri kuziva ndechekuti iwewe chaichai kuti uri mudambudziko ngatigadzirise mapepa titore mutumbi uende kunovigwa Zimbabwe nyaya ndekukwekwe vaenda kunotora mutumbi mukoma KB vakataura vakati kwete patiri kuenda kunotora mutumbi uchirara mumba mwana wedu akabereka isu veukama hwedu hapana ari kurara pano tiri kukotsoka chete kuzoviga mwana wedu mutumbi kana kuti mushakabvu aichemerwa kupi aichemerwa kumba kwake kumba kwemukwasha okay right zvadaro mukoma KB veukama vakakumbira mukwasha zvese zvechete pana paDhondwari asi tinewe okay nokuti tiri kukunzira tsitsi asi chatiri kugona kuita basa ndechekuti mukadzi wako mutumbi wake gaura remumba asi iwewe isusu hatizi kurara pano tiri kuenda kunorara kumba kwedu tichangozodzoka mangwana tichiviga tosiya takuudzai zvekuita zvinoda isusu good ndokubva vaenda mukoma KB vakazobatana zvakare nemubatsiri uyayu wekubudisa nyoka vakati iwewe tira kuendera mberi newe ndowaratidza zvinhu izvi tibatsire handei vabatsira mukoma KB Coffin rauya ndiri kukumbira kani vagari vekukwekwe toda 11 euro inobudisa zviri kuitika vagari vekukwekwe muchiziva nyaya iri kutaurwa naBhozhongora iyi tibatei pa0713 938 538 whatsapp number inzwai mukoma KB vanhu vaenda kumakuva zvikanzi tiri kukumbirawo vafundisi vanonamata vanamati zvikanzi nevabereki vemukadzi zvikanzi nemushandiri tiri kukumbirawo kuti kana ainamata Mwari havatadzi kuziva kuti munhu ainamata nokuti haana kuzitirwa munamato panguva yanga ari paguva akuenda kunamata kwakakosha ndekwaita iye kana kuti Mwari vakachigamuchira sei but panguva inoyi isusu timene hama dzemukadzi hamuyewo kunamata hatina tiri kuchema richimbotisiyai pana hapasi kuti wamunamato nguva yakanzizvo sabhuku kana kuti vamwe vanhu veukama ngavasimuke vachitaura mukoma KB anti Coffin rinenge rakangogara vamwe vanhu vangomira kuti vaisesei vaise Coffin mukati kutanga Coffin mukoma KB kugudubudzuka richibva paranga riri Coffin kugudubuka kubva paranga riri kudarika nepane vanhu vakagara kana vanhu vari pamakope vakagara mukoma KB panenge pasina nzvimbo inoita 2 meters isina imwe munhu vanhu vari kupadhuze napadhuze Coffin kudarika panodarika vanhu 10 richikunguruka parakakunguruka napo vakanga varipo mukavabvunza vanoti hatida kurohwa neCoffin hatida kuguba neCoffin rakananga straight pana vamwene pamhanza nekona yeCoffin amwene avako pasi nyaya ndiri kutaura ndeyekuti amwene ava vakatakurwa vakaendeswa kuhospital vasingazivi ndokunosonewa masicha anokona kuita 6 pamhanza vasingazivi kuti vaenda kuhospital vachingopepuka vari kuhospital tiri kuhospital vachibva vati ndibudisei ini handigari muno andiudza muno ndiani vachidzoka mukoma KB vakatodzoka mukadzi atovigwa veukama vatoparara asi zvandiri kutaura mukoma KB akabatsira neukama vachibva vashevedzera kuti hatina vatiri kupa mhosva hapana chataona tiri kukumbira mukwasha uchengeti amai ava nokuti vari kurwara nyaya indiri kutaura nhasi izuva rechi11 amai ava varumwa 3 times nenyoka vamwene vaya varumwa 3 times vari kurumwa nenyoka vari pai kana kuti vakangogara so nyoka ndivo vari kutanga nyoka imwe yakashamisa vanhu nguva yavakatiza vachienda panext door nyoka yaitoonekwa chitoyetero mashuri asi inzwa zviri kuitika makumbo avo ese aita black vanotakurwa kekutanga kuendeswa kuhospital kana kusukwa makumbo nzwe chichivanhu vasingosvika muchipatara chete pane zvavaitwa kuti handiri kugara muno ndakutodzokera 3 times but havana kufa asi makumbo aita black kunge mafiro akaita kacheche kuti mafiro akaita kacheche even nemuroora nyoka yanga iri pana vamwene pakazouya mubatsiri ikazourayiwa mumba inyoka rudzii mukoma KB vanhu vachitaura mashoko akasiyana-siyana kuti umwe anoti ndoziva iri nyoka yakati umwe anoti ndoziva iri nyoka yakati but mazita enyoka akabuda ipapo mazita akawanda zviindana nekuti vanoita sei vanoziva mazita api ende nyoka inoruma munhu achiita black
mubatsiri akataura here kuti nyoka iyi yakabva papi yakazoruma vanhu vanga vari mumba muroora nyamukuta pamwe chete nemwana? Inzwai shoko riri kubva kumubatsiri mukoma KB ari kuti handizi kuda kutaura kuti zvabva kupi, okay, asi ndoda kukuratidzai zvakonzera nepekupedzisira mugoona kuti zvinorevei zviri kuitika. Zvamuchaona imimi ndimuchave neansa. So zvakaitida ipapo zvaipapwa vanhu vese torine maanswers. Asi chinzwai mukoma KB, murume anova ndotezvara murume wamwene ava, zvese zviri kuitika izvo zvari kushevedzera kumukadzi kuti inini kana dai zvaikwanisa ndigare ndega. Ndo zvari kungoita. Hachadi mudzimai. Dai zvaikwanisika ndigare ndega apo eji yavo kwaari vanhu vakura. Mungaziva here kuti vamwene ava makore avo ari papi? Vanofanira kuva vari kumberi kwe55. Good. Mataura kuti muroora uyu angari mwana wechinumber 3. Yes. Okay. Vamwe 2 avo akabatsirwa navo akabatsirwa ari kupi? Akatobatsirwa wokutanga akatobatsirwa ari pamba ipapo imimba yekutanga iyai yakasungirwa munhu. Akatobatsirwa ari kumba kwavo. Wechi2 akaita futi zvokuti iye aenda kuhospital, but kuenda kwakaita kuhospital vakaita zvokutonetsana navamwene kuti panapa hapaendwe. Saka kubva mimba ichitakurwa igara achiudzwa kunzi ndakakuudza kuti panapa paitwa sei? Hapaende kuchipatara. Saka agara iri teke akatozotorwa zvokuti unogara kumba kwani? Kwamwene. Zvaisaita kuti aponere kuchipatara kuti anga ari patekiteki. Saka mimba yechi3 ndio pakazotorwa nevamwene. Mimba yechi3 ndio yakasukwa. Ende vakamutora iyoyo ndio yakakonzeresa. Hey, vana 2 ava vapenyu varipo. Saka muridzi wemudzimai ari kuti kudini? Mukoma KB anotaura papi inzwa yemashoko akateerwa even anatezvera vake ari kuti mukuwasha hatina zvakanozoda kutaura newe, asi chatirudza ndechekuti uri patsaona. Munhu wese ada kutaura naye ari kuchema mwana, ari kuchema mukadzi wake, ari kuchema kuti zvaitwa naamai vake nekuti ndo zvazviri kunatidza. Hey, ya zvinovhundutsa mukoma KB. Mwanakomana angane mudzimai uyu angane musha wake here kana kuti aigara pamba paamai? Angane musha wake. Vakatomutora kubva kumusha wake kuti mimba yakurwadzai chiuya kunoku ndobva kumba kwavo. Angane musha wake asi padhuze. Kwekwe kuri kumamisha. Ava vanatezvara vanogara kupi? Vanogara kumamisha, but ende mambo wavo asi mumwe chete. Asi kuri kukwekwe ikoko. Ya pakaipa. Muroora akanochemerwa pamba pemurume wake. Akanochemerwa pamba pake. Kofini payakazunguzika ichibva payanga iri chinosvika ichinotema vamwene haina kuvhurika. Ende ndakandasiya chimwe chinhu mukoma KB. Pakuzovigwa kwemukadzi uyu panga paine vanhu vanosvika kuma 5 to 600 zvokuti kana kuti dzimwe mbeu dzanga dziri pedyo neuma next door vanhu vaisvika zvichienda nekuti vaigara sei, nekuti murume wacho aive munhu aiwirira nevanhu, right? Asi pakazovigwa munhu nokuda kwechiitiko chekofini, nhamba yanga iripo yanga isingasviki 25, akazovigwa nonoshuma. Vanhu vatiza. Pakadaro pamiriki. Vanhu vakatiza, kwakasara vanhu vamwe vanozvinzvimbo munzvimbo nevamwe veukama uri padhuze, asi vanhu vakatiza. Muri yeZimbabwe vateereri manyama, muri kuti kudini kone icho chekukwekwe pachibhorani kuseni vakashama vasina kupfeka. Asi ndine urombo kukuzivisa muri yeZimbabwe amai avo vakafa kane zuro. Ini mwana wangu akafa vakamubata, ini ndini muzukuru wavo ndiri kurwadziwa. Imeseji zviri kunzi amai ava vakambobatwa pachibhorani kuseni vasina kupfeka. Vari mariseche chibhorani chinocherwa nemunhu wese. Zviri kunzi muzukuru atumira message uyu ane mwana akashaya vakambata maoko. Izvo zvikutaura kuno zviri kunzi amai ava vakashayika nezuro. Vabeisa beo titori kumashure kwekwe next door yangu mapindwa nei vamwene munorwei pamuroora here nekuda kwekurumwa kwaitwa nenyoka. Babeisa beo nyoka ine poison mukoma KB. Kana warumwa nenyoka ndochibadara. Hey, ende unofana kutevedzera zviri pamutemo kuti unofana kuita sei. Tizozo kana ukasaita izvozvo kunyange wakaita sei. Chaivapa kuti vakaendeswa kuchipatara vabve vati handidi kugara munomu, vobva vateza muchipatara. Vane zvavanoimba nazvo zvakakona. Amai avo hausi urombwa uyo vari kuda kakashamu. Hanzi vanorungama kana kuti vanopinda mumuforo linonzi Stuart Kambarami paBorodale. Ngati mekuitika paka ndapindira zvakare Karoi Tengwe.
down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho, varoi avana pilo mumba, iwe Karoi Tengwe chiri kuti kudini. icho kwa demuri ya Zimbabwe. Paka Tengwe Chiri kuti kudini kwa chakutengwe. chepa Tengwe mkoma KB vanhu vachema bosho taya zviri kuzofara pano patakatakura. Hatizivi kuti zviri pamutemo here kana kuti sabhuku anokuda kuisa mutemo wake zvisinei kuti wabva kupi, nenyaya yekuti mukuru anofanira kuita zvinhu zvake. Vari kunyunyuta ichi chanetsa. Munzvimbo yemutengwe muna sabhuku anoti kana baba makaona mimi mune vana venyu mumba mabuda mwana anokwanisa kuendesa mari $10 kana $, baba ndakura ndaroora, kuna baba vake vakamubereka vanofanira kuziviswa kusumwa. Sabhuku anoda kusumwa nemari kwata $50 nokuti iwewe hauna kwauri kuenda, uchida munda mune munomu. Usati waziva kuti munda uchapiwa kana kwete pamwe uchatema uchienda kumwe kwauri kuenda uchipamba wangobereka mwana uri mumba imomo kuroora mukadzi uri mumba imomo uri muvillage make panodiwa $50. Pese paunenge wati wakura wakudaka kuwana wakuda kuroora unonosuma sabhuku nemari. Ukatizirwa mukadzi achingopinda mumba mako kunzi wane mukadzi hazvina basa muchazogadzisana mukarambana mukadzi watofanira kutobvisa $50. Haana kugumira ipapa mukoma KB. Sabhuku anoti izvo mumba menyu iwewe wakaroora kana kuti une musha mutadzi wako akaita pamuviri panongopona mwana akapona mwana musikana unoendesa mbudzi sheshe kwa sabhuku, ukapona mwana komana unoendesa chimpongo kwa sabhuku. Zimbabwe mabasa asabhuku $50 yes kana zig Yes. ikuenderana nemari iyo kwa sabhuku nomuzivisa kuti waroora watizirwa. Yes. Ukaita mwana komana kana mwana sikana, mwana komana unonozivisa sabhuku nembudzi di kuti kwanika mwana uku. Mbudzi iyoyo sabhuku akaitaura unobva tozonzi anotozati muri mofuka kwana machuma kwana chihera, nekuti mutupo yevanhu vanogara navo anoiziva. Apa anoti chihera kwandi kana kuti mhofu nenyaya yekuona kuti mbudzi yayo kuzopiwa isheshere kana kuti ihono. Zvava nenguva yakareba sezvichiitika. Iko zvinozva kutaura chikonzi takatopinda mugore asi iko zvinozva maitiro azviri kuitaka ndekutodhimanda. So nyaya yapo ndeyekuti pakangobuda shoko rokuti makasiyana kuramba mukadzi uri muvillage masabhuku uyu kunzi makasiyana kana kuti maseparata amuzi mese muri kunetsana pari kudiwa $100 kwa sabhuku. Sabhuku akangonzwa shoko rokuti kanyemba anetsana kana kuti asiyana namai Patrick anenge achida $100 igupuro iri gupuro rekuti sabhuku mukadzi uyu achisimo munhu uyu kuparadza musha hakuna mari diki, kuputsa ndanga ndine zvirongwa nezvinangwa pamusha wenyu muri munomu yekurambana itengwe. Pane here mamwe masabhuku vari kunzvimbo yokukaroi vari kuzviita izvi? Right. Ndokusaka vauya nenyaya iyi vari kuti tiri kubvunza even panext door pedu apaitwe izvo uyu mutemo wasabhuku. So vari kubvunza vachiti mutemo unoiswa nasabhuku pane kwaunoutora here paunoenda kuti mameetings kana kuti sabhuku anongofunga zvaafunga mumusoro make obva kutoisa kuhani. Vakakwanisa here kuenda kunoripota kune avo vari pamusoro pasabhuku ende vakati kudini? Vari kuti hatisati takuziva kwokuenda, tiri kusvika kuti ukaenda unogona kunzi ndo mutemo wavepo, akazviziva anotangira pauri achiti waida kunondiripotera uchifungira kuti hausi mutemo. Tirikuda kuti tiwane simba pakuti izvo ndekupi kwamunogona kubvunza mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kuti zviri kuitwa chokwadi kana kuti kwete. Kana iri kwete toziva kuti sabhuku akutibira takuziva kwokuenda chikonzero asi pachena. 0713-938-538 0713-938-538. Sabhuku avo vekutengwe ngavabviswe usabhuku. President weZimbabwe Dr. Idi Mnangagwa vakati let's fight corruption. Ndini mapurangwa ndiri kuno kugokwe. Icho kwadi ndo uri kawo basa vakatiwa nehurumende. Yes. Zvavari kuita zvakazviona kuti kuhurumende
aiwa vari kubira vanhu. Baba Isapewa 1340 zig yokuti wazvarire mwana. Aiwa ndeyekuti ndanetsana kuti ndaramba nomukadzi. Ukabetserwa nemwana imbudzi hono kana hadzi. Kana ukatizwa kuti ukaroora 670 zig $50 unotosvika kuroora uchida sandawana mari kunosuma sabhuku. Sabhuku vanoda mucheka avo ndinonzi Comrade B office ndiri muno mu CBD muHarare. Hanzi sabhuku vanoda mucheka. Mucheka manji pamucheka manji panonetsa. Munenge makutonga mega. Ndinotenda muene nguva yakanaka. Tivisani ngwenya zvikanzi inini vaindidzinga Baba Isabel. Vaindidzinga sabhuku avo. Kuti buda muno. Saka waida zvipi kudzingwa iwo nokubvisa $100 kana $50 tuvisani. Kanyemba tibvunzirewo ve Minister of Primary and Secondary Education kuti zviri pamutemo here kuti vana vanodzingwa kuchikoro nekuda kwekuti havasati vabhadhara mari yebhazi. Izvozvi takatogara nevana vakadzingwa mari yebhazi paSt Mary's High School kuchitungwiza asi school fees takabhadhara. Havana kuuya, vari kuuya mangwana. Saka teeresesai mangwana pavanouya mozotumira kama messages iwaya vakwanise vega kupindura pano live pa National FM Radio. Chirongwa mukoma KB ndakazobata baba vemwana sikana anobva kuhwedza anogara kuchirufamu akatora amai semprofita achiti banjira kukunamatirai mudzimu uri pamuri pane zvasvika kwandiri achibva atora mai vake ndokutora resa achibva vagera kwakavanzika. Baba vake vakazobata ini vanhu vanjoti mwana uyu bozhongora ifirst born yangu vanomuziva ndewangu, right? Ndewangu bosho mwana uyu zvakandiparira nezvaakaita muri yeZimbabwe zvatakataura paizvaitori pasi. Baba vakazoya nezvinorema ndichauya nayo nyaya yacho. Akomana ndakabhotaura nyaya last year gore radarika. Nyaya yakaitika kuchiweshe yemurume akatora blanketi akanoisa pagwari yanzvadzi yake kuchiweshe ikaita mukurumbira kanetsa iyai muimba iyoyo. Izvi zvimukoma KB baba vakazoshaika vasati vavigwa vana vachibva kunze kwenyika motokari ndokubva accident. Izvezvi pane mitumbi 5 isati yaenda kunovigwa, varoora 2 nevasukuru 3. Mungada here kudzokera kune avo vakatadzaka kuibata vasina kuinzwa nyaya iye kuchiweshe kuti chii chakaitika. Onati mukoma KB yakati rebei inogona kuzotibuditsira nyaya dzatanga tichena nadzo pazuva ranhasi, asi mangwana ndichauya nayo yakakwana mushure mekunge ndaenda pachitungwiza pari kutangira nyaya zvichienda kumberi. Right, nyaya njinayo panapa mukoma KB ndakukurova dhunge ntunge kusina kwachemberi nditendere kuwatsikana dziri 2 asi dzichikwana panguva diki. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mukufamba nekupfapfaidza paka guruve ndapinda paguruve muri yeZimbabwe. Ndine nyaya ndinoti matambudziko ndinoti kubatai maoko nerufu rwakaitika mukati menzvimbo yekuguruve. Nyaya yakaitika ndikuti kuna murandakadzi akashaika kana kuti akafa, rufu kutorwa nenguva yemwari nematambudziko. Murandakadzi mafiro akaita akakakarorwa nekugara nemurume, asi kuroora kwandiri kutaura kundikwekutizo pakabva nyaya ndepekuti murume waigara naye akasvika pakuita vana 3 asase chakaendesa kana tsvakirai kuno kana chinoratidza kuti ndiri mukadzi kati mwana wevanhu kuda kuti anga asina chakabhadhara ndikutukaneitikutukanaukasei Peter Zulu ndapinda muri yeZimbabwe ndiri pakati pekufamba. Chakaitika ndechekuti mukadzi uyu anonzi akambobatwa nechikomba pekutanga abatwa nechikomba, chikomba chikabvadzazvo chikava chikapinza mombe 2 mudanga asi murume asina kuroora. Apo kutangira ipapo ndiyemo nyaya. Kana iwe ukagara nemukadzi wasina kubvisira chino ukabata nechikomba unobhadharwa here iwewe usati waendesa mari. 1 right. Tobva ipapo ikuchino pacho wapata runyerekipo zvakare kuti mukadzi wako anenge anodanana nengi. Padaro mukoma KB panyaya izvi. Nyaya yachibva yafamba yakadaro murume mukadzi akasiya foni mushure mekuti izvo mukadzi baba angoita sei vanga vakusinga wati budei but baba angasina kubuda, so murume ndibvunga anenge aine zvaiziva pafoni yemukadzi nerikupe ndobva aona foni iri kutotaura mameseji kuti baba hapo baba buda kuti sei muchazouya. Murume ndobva agara, chikomba chakabva chasvika chikapinda mumba baba varipo chapinda madarokwa ndokutaka kuita marikitipo
10 yoroshi Kaka. Elio Kyoshi Rarara. 10 yoroshi Kia. Wiri pinifo Po. 10 yoroshi Wiri po No kunetsana Murume akakabada demo Mukazi akati ayiwashi Akabada demo Unaona bwana bwana Ndiye J Kuna baba Kumurume wake Baba chupapera Simba Ndataura nezwi rakareruka Ndiye J Kuna baba anowa murume asina kubvisa rora asi wari vanogara naye shikoma ndikuona mukana kutiisako chikoma chirovase murume tokutevera ndokunospikiri chiva netsangadzi ndokunoona ndobva adzuka kumba takudetsera nemukadzi ndokutora tipoti yanga ine ti ndiye tekemuko mukadzi ndiye zi mukadzi ndokusika kuchipatara kusvika mukadzi ndiye Sarai achibva afa hey baba Isabel afa mukadzi ya police case yes nyadzi mapolisa zakusvika mukadzi achiri kumoshari mukoma KB ndopakauya mukoma KB ndopakauya Giraffe twiza amai kumagunde kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko twiza chipinda paruvashi yakasvika ichitina buru remombe raekaenda kunotora mudanga mechikomba chiya chakadzingirirwa chiya chikwanikwa chiri mumasheche mudanga rechikomba kuya ndomakaenda kunotorwa mombe ikaichitirwa ikasviswa mberi kwevanhu parufu Giraffe one khiri kutina mombe ndobva yaenda mudanga memurume uyu ari kugara nemurume uyu ndokunotora mombe mbiri dziya dzakabhadhirwa pakabada chikomba pakutanga dziya ndokuti mombe dziripo 3 mombe 1 iyeyi yakazowanikwa yakafa kuya kunombomwiwa mvura dzimwe idzi 2 idzi dzakatirwa dzikaenda nanhasi asidzaonekwa Giraffe asuziko ndodakaenda kupi idzebe kuba KB nguva yaipinda mombe Giraffe richitina mombe vamwe vachishedzera kuti kana kuri kuti mufa akafa ndirodha varatedza wega rodha itawo zvako wega varatidza simba rako wega vachikudaro chete Giraffe richitina izvo taura kuno kwadziri kuita mombe asikuwanikwa chikomba nemurume aichiti murume inside vakabatwa vari mukati nemapurisa murume chinovaka chikomba chakauya kuzopinda mumba memumwe murume handitika ichokwadi chikazotiza chinogara kwakareba sei kubva pamba pane rufu inzvimbo imwe chete munzvimbo mavanogara mungori guruve yes mungazoti guruve ipiri padhose nepatakaroadhucherera apa road show pakaiita road show apa paruyamurapo apa akosi kure pamwe chikomba nemurume arachori papa road show pamwe takatobutamba nawo saka Giraffe iri raitungamirirwa nemushakabvu ndo zviri kufungidzirwa nori kana vakutaura chiri vaitaura chikuza vachiisa story movie ende zvinotoratidza zvoga kuti zvinenge zvinhu chekuita nemovie nokuti mombe dzakabhadhariswa nemurume uyu akagara nemukadzi asina kuroora dzakatorwa mudanga neGiraffe mudanga rechikomba zvakare chakakonzeresa munhu kuti azotemwa mbangatorwa futi mombe ndobva dzabvisa dzese kwezvo dzakaenda nesango 1 yakafa dzimwe hadzisi kuwanikwa anofanira kuzvidya ndiani nokuti mese hapana karoora mese muri chikomba nyaya iyi yane nguva yakareba sei mushakabva asati avigwa mushakabva akazovigwa akatovigwa musi wethesi zvaitika zvokuti Giraffe rauya kuzotora kamombe mudanga mechikomba pamwe chete nemudanga memurume uyu veukama vakati kudini ndopavamirira kuti vafambe vanzi kuti chii chiri kuitika so kufamba kana kuti vakafamba tamirira tinzi kuti chii chakaitika but nyaya iri kunetsa vakaona ndiye kuti Giraffe rakabva kupi parufu panga pasina varume here vakakwanisa kakutevera Giraffe kuona kuti Giraffe raienda kupi baba Pati baba Isabel chedza ikangani katatu dai muripo imi munokureba kwaro munokwana pasi paro chete bibi ini ndaitevera Giraffe avai baba Pati ndaitevera Giraffe udzai zimbabwe chokwadi ini ndaitevera Giraffe nedemo nemuseve nepfuti bai amai kumagunde samusutu kufamba uko pidi chikomba ishoma yamuna mkoba kebi kumhanya nekufamba zvakasiyana amai kumagunde mukabudikira right iko zvinozvi muyera Giraffe
jirafu rabuda gora zvinoitika kumwira shumba ichisvika pamusha kumwira nzou jirafu twiza baba Isabel jirafu iri yanga iri hono here kana kuti hadzi hono hadzi nganyeba mukoma KB kwanzi ranga riri hadzi endi mushakabvu uyu anoyera jirafu iwo vaera jirafu vanoshedzera vachinzi kudiniko ndipo pandoda kuti ndibvunze mukoma KB kuti vaera jirafu munovati chii pane nyaya yakaitika mukoma KB yemurandakadzi akafa murandakadzi paakafa mukati menzvimbo yakafira anga akaroorwa nekuita vana vaviri anga ari muroora ari pamba apa muroora asi murume wake akagara akafa kudhara kureme kuti yange shirikadzi zvairi shirikadzi chirarama kudaro ndokubva yararama iripo uye zveve ukama vemurume vanga varipo nenyaya yekuti murume wake anga asati adirwa magadziro anga achigara vakamuchengetedza nokuti kumusha kwaakaroorwa akabva mwana uyu anozivikanwa chiri musha manhenge murume wake asati agadziro saka achiri mumaoko evarume vemudzinza iri ndizvozvo muroora uyu achibva arwara kurwara zviya zvekuti mukoma KB munhu arwara kurwara zvekuti kunyange mukamurova neshamu haazvinzwe kunyange mukamushunya haazvinzwe mukafambisa chinhu kumberi kwemaziso ake angasingaoni asi mukaguma nyama yake iri kudziya kureva kuti munhu mupenyu anotoverenga pavanhu vapenyu but asina chari kukwanisa ndokubva kwashevedzwa munhu zvikanzi deniorosh shevedzai munhu abatsira vakomana vasvika munhu pakaoma munhu amushevedza kuti mufere tamuindisa kuchipatara akatsorwa saka toita sei veukama ndokugara pasi ndokubva vashevedza munhu akasvika panzvimbo munhu akasvika panzvimbo mukoma KB akashevedza nezvo achiti izvo vakomana zviri pano murwere ari pano ari kukonzera ari pano asi mutemo wenyika yedu unoramba kuti kune munhu anogona kuita mhete dzake dzokurwarisa munhu muchikaba wenyika unoramba kuti kune munhu anogona kuunganidza tsotso dzikatumirwa munhu ari kunze kwenyika asi panapa zviri kuitika saka nacho zviri panapa toda kuzviona futi pano pasina zvinongedzera zvikanzi toita sei zvikanzi munhu uyu munhu akatosimba uyu murwere wacho akatoputirwa chete zvatiri kuona sezviri pamunhu uyu naiye zvaari asi toziva kuti ndozvaari asi ari kukonzera zvinhu izvi vatori nenzvimbo yekuti apati kugadzirira munhu uyu nemazuva ake kuti afe so kubvungwa uku toda kuti tigokuita panapa tikuona kuti zvakamira sei zvikanzi nzira toda kushandisa pano ndeyekuti mubatsiri yakambozviita kuti last time taenda kwabulawayo kune munhu akakatorerwa imba munhu akakatora imba mwana wake akarwara nenjere ndiye akazoenda pamba kunobvisa baba vake akurova nematanda mushure mekunge pane zvaitika pamba mubatsiri ndokukasvika pato remba ndobva tifukidze blanketi ndobva afukidziwa blanketi afukidziwa blanketi zvikanzi chibvisai achibva ita zvaanoita achibvisa kuda sevakaona paine pupu yoroshe wakachoemba kemenekeyasha tiri kutukana here kutatiaita sei tindipurani uko hakuna basa kuti uri mablateni unotiza unorova tsarantsitsa tobo kutawa vanhu vachibvisa blanketi ndokuona kuti munhu uyu ndo zvavaita zvikanzi handina zvandiri kuita panapa zvandaita izvozvi ndetopedza basa munhu wese ngakirose neipapa chimbuzi chakaitirwa pai pato remba rine murwere amai kudhara dati chisuna mvura chisuna dzi vanhu yangu kwanzi hausi kuguma chimbuzi hausi kuchijamba uri kungodarika nepasaidi pachiri chete kungodarika chete kungodarika ibobo vamwe baba vangari pamungoma kepi kungodarika zvikanzi ndibatewo handichaoni chii chakuti kwanzi ndibate handichaoni zvikanzi hazviite baba vanga kuti asinge munhu akudhomoka kuti asinge munhu akukanganisika kutera zvisinganzwike akushevedzera kuti mainengi munhu waishevedzera kuti mainengika mukadzi wake enda unonditorera bhegi rangu riri pakati uye naro pano nguva yakatera kurwara baba vakabva vamira pezo nechimbuzi vachiti kumberi nichibva panapa ndichakwanisi kuenda mberi chikonzera ndichaoni zvikanzi nomubatsiri musavabata ruoko vaita zvikushedzera kuti uyai kuno kufamba kurudyi kwenyu fambai kuno kuti kwenyu hamuna here mashoko amuda kutaura kubva izvezvi pamwe kufungira kuti hamuchaoni zvikanzi mashoko angu mainenge ari panapa here mudzimai wangu nokuti pakaisiwa murume uyu vakanzi vese vatorwa musauye neapa tiri kuda
vefamily pana pachiti pakarorwa mukadzi uyu, right? saka mukadzi anga aripo patana kudarika pachimbuzi. Zvikanzi mai mwana ndiri kukumbira mpinde mubedroom. Mapinda mubedroom mune bhegi rangu riri pakati. Kuseri kwebhegi iroro ndakaturika kabhegi karikoko ende yamunouya nako. Okay, Ndobva waya nako. Mukoma KB achibata bhegi riya vakatora wallet yanga irimo ndobva wavhura. Vachibva tora nhamo yanga iripo. Zvikanzi chandogona kukupai mubatsiri ndechekuti ichi ndicho changu ichi. But azviitika nekuti nyaya iyi ndakandisiri ndega. Handisiti kwandiri zvinopera mushere. Uye zvekurwara kwandakuita kana riri dambudziko rekuti ndabvuma kuti ndakakonzeresa pamukadzi ari kurwara uyu. But handina kuzviita ndega. Asi ndinakanga ndakatungamira pakutumwa chikonzero murwere ari mumba mangu. Vamwe vatorwa. Papa. Zvikanzi right. Zvandiri kuda ndezvekuti dzokerai munomira pedyo nechimbuzi. Shedzai mazita evanhu vamakafambidzana nawo. Vakuita zvinhu izvi. Vamuri kushanda nawo. Ndo pakatsika baba. Zvikanzi baba, imi mpachenyu kana muchiona kuti zvamave izvezvi muri kugutsikana nazvo. Tosiya zvakadaro. Mutemo unoramba kuti imimi mune zvamakaita pamunhu uyu. Munyika ino unoramba. Neniwo mutemo unondirambira zvakare kuti zvamakuita izvi ndindazviita. Saka tese ngatisanganei pakati. Ndokutenderera kusvika vataura mukoma KB Kanyemba Bhonzo. Soneni Sibanda. Andrew Mpembe. Ndo vandakatamba nawo. Vanhu vaitaurwa mazita ava ndeve ukama here kana kuti pande 1 asiri ukama. Vamwe ndeve ukama. Pavanhu vakataurwa 3 ava 2 ndo vari munzvimbo. 1 asiri kunze kwenyika mukoma KB. Zvikanzi no zvekuti munhu ari kunze kwenyika 21 hazvina basa. Imimi muri kutaura mirai padhuze nechimbuzi. Ndokumira padhuze nechimbuzi. Zvikanzi matauro zvamaitaka ndiri kuda 10 minutes dzemashoko ekuti kubva kumazita amataura hatina zvatinogamuchira here panapa kwete kuti maende ikoko mimi 10 minutes ngatimupindai murwere kana achida kunamatirwa kana achida kuti timbomwaya nemishonga yedu no problem tichimirira 10 minutes dzedu. Hapana kuti 10 minutes mukoma KB message ichibva yauya yeumwe 1 ari muvillage imwemwe. Zvikanzi adona. Asi kudona kwaari kuti angodona but pabatwa ruoko achinzizo hande yekumba ari kuti hachaoni. Zvimwe chete nezviri kuti munhu akamira padhuze nechi nepupu. Munhu akanuruka mukoma KB. Munhu ari kunze kwenyika. Ndine urombo muri yeZimbabwe. Munhu ari kunze kwenyika akaita zvokurohwa nemota. Kutaura kwanzi ari muchipatara. Haana kufa bati mupenyu. Ndokubva atauriswa pafoni nomubatsiri. Zvikanzi baba kana ndikati Kanyemba Bhonzo ndoti Andrew Mpembe ndoti Soneni Sibanda nyaya yamuti akufuka pavanhu yawo ndei. Zvikanzi kudini? Ndobva ambotsika. Zvikanzi tisu tiri kufona. Ndikakuudzai masiyana taura mazita muri yeZimbabwe. Ndataura semuenzariso kuti ndo mazita akataurwa nemunhu akadona pamba pane murwere. Paakataurwa mazita aya akataurwa achiudzwa munhu ari uko nowe ndiyemwe murwere. Zvikanzi tikataurawo mamwe mazita aya iwawo unofungei. Zvikanzi pane rimwe basa randoshanda nawo. Zvikanzi ndo zvaita kuti uri muhospital. Une zvaunogona ndakaisa foni palaudi tine hama dzako. Une zvaunogona here kutaura kana wapedza kutaura zvinhu zvaunoziva izvi kumbira muchipatara ubude panze. Waenda kumba uya kuno kumusha ndokuri kupora kwako. Izvi hausi kurwara hauna kuita accident pane zvakubata ndiwe wakatomhanyira kumota. Kunze kwenyika kune murume uyu akaita accident ndokupi? South Africa. South Africa. Right. Murume uyu mukoma KB nyaya ndiri kutaure akasvika musi wesvondo ndobva asvika. Haasi kutokwanisa mukoma KB ndobva asvika musi wesvondo. Asvika musi wesvondo mubatsiri achibva ati kana yaita sezvizvi vanhu vese vari pana pamuchisiri veukama muchete pachava mwatorwa. Pfungwa dzenyu hadzina kufanana. Chandoda kukuudzai ndechekuti inini handibatwe handidi kuzonetswa nokuti makandidana. Kana pane vanoziva kuti havana hunhu musauye patiri pazvitoti kuita izvi nokuti mumba mune munhu akararaomo asiri hama yenyu mutorwa. Ngatiziise nyaya kumapurisa. Ndokuda kuramba. Zvikanzi nevamwe aiwa imi mita zvino zvamunoita munenge mutori hondo pamuri. Zvikanzi ngatiziise mapurisa. Ndobva kwaziiswa mapurisa. Mapurisa aziiswa. Zvikanzi nesuwo zvechokwadi taziva kuti muriko hatidi noise. Munzvimbo imomo mune mapurisa anogara nevabereki nemuvanhu mwemumusha.
vachibvanzi ende munoona zvikuita sei Zviri kuitika. zvinhu zvisanga kuitika mukoma KB vanhu vachibva vaungana vanhu vaungana mukoma KB vakabvuma wani munhu ari pakati akakwanisa kuti inini nezvaitika panapa izvi nditori kumba kwedu neropa remunhu akarara pari kunzi ari kurwara rimwe ropa rake nditori naro kumba asi aita zvinhu izvi ndiye murume uyu akataka kurwara pano anova ndiyo baba mukuru wemufamily ndiye wataitukamidza chikonzero ndiye anogara nemunhu saka ndinoda kuti ndiende kumba ndiende kunotora hari yacho ine ropa zvinhu zvandiri kutaura mukoma KB zvakonzera kufa kwedzimba dzevanhu zvakonzera kuparara kwemisha yevanhu zvinhu zvaitika zvepane mukadzi wani mukadzi uyu murume wake ari muchikwata izvi murume wake haasi muchikwata izvi akatoenda kumba kwavo misha iyi yese iyi sabhuku vakashevedzera kuti kufa kana kusafa ndiri kukukumbira mambo mundibvisirewo vanhu ava handikwanisi kugara nawo zvikanzi nemubatsiri imimi vanhu imimi ndiri kukumbira muende mumba makarara munhu uyo haasi kubwaira haasi kuratidza kufema kakakwana endai munomusimudza mumba mufambe naye mushuve naye pano mumubatise maoko amai vake amai vemukadzi uyu vakanga vauya vakamira paurwere endai munomusimudza mumba ndimi muchaziva kuti muchabuda naye semumba nokuti haafambi haabwairi paakarara ndipo anosandurwa endai munomusimudza mumba mamusimudza mumba muchaziva nzira yamunofamba naye amai vemukadzi ari kurwara amai vemwana ari kurwara rambai makagara ipapo ndokubva ende pana amai ava ndokubva amai nemvura ndokuenda kuvanhu ava ndokubva amai nemvura ndokuenda vanhu vari kurwara ndokubva amai nemvura zvikatiende munosimudza murwere wenyu vachinosimudza murwere mukoma KB kufamba kuenda naye vachinosvika kunomubatisa amai vake murwere mukoma KB ndokutanga kuenda senge munhu atangira ipapo kubvunza kuti ndiri kupi chichiri kuitika kubengenuka but abengenuka manje angakuita sekunonzi munhu asakwanisi kugara pasi kana kugadzikana vakangomisa akutofamba akuenda but ari kubva pachi ari kubva pavanhu but mazita aitaura manje ari kutaura masevano zvakare ndakakutadzira ichi kwamanga makandigarisa manga muchindichisei ari kutaura nyaya kuti ndina nzvimbo yananga ndiri ndatopiwa chikafu ndichitogeza aidzigara apa asi vanhu vaimuona ari mumba akarara komurora anga atadzei ipapa mukoma KB ndo pane nyaya asi mashoko manje vacho mubatsiri manje ndiye ari kuenda kuna sabhuku kuti sabhuku ndapota vanhu musadzinge munhu avachisina basa ava ndapedza navo avachisina basa ava kunge mapedziro akatwa Radio Zimbabwe neNational FM mati mapedzero akaitwa Radio Zimbabwe neNational FM kutawo kwenda kapita nchibere kumuka wasipo so murora akunzwa sei murora munhu akunzwa zvakanaka but zvaanoita so munhu anoita singa achiri kuita sekuvhunduka zvekuti munhu akasvika achikwazisa kuti chinhu chauya nevolume iri pamusoro kana kuti pakadonha kapu kuti kwenderere anovhunduka zvinoda kutotiza pakaita noise haasi kuda noise yakawanda masvikiro ari kuita noise munzeve dzake ari kusvika akawandisa saka ari kuvhunduka but mubatsira kushedzera kuti aiwa no problem anoita zvakanaka so izvezvi akatomukumbira kuti ndiri kukumbira kuti ambouya agare kumba kwangu vakashedzera kuti manje zvaari izvi munozoona munhu anobatira kuti dzimwe dzenguva akasimuka akatanga kufamba munotozonza kuti uyo mumutevera munomuwana asi dzimwe nziva kugara pasi otanga kutaura nyaya but ari mukati mekutaura nyaya dzinongoerekana nyaya dzake dzapindira munyaya yekuti ndikakutadzire chinenge kanyemba shuwa here namupembe zvamuri kuita izvi ari kuti ari masevani wapi vai kwamurume anga ane hari yanga ine ropa angazonotorere hari yakatouya ipapo ropa ranga richitorimo ende nyaya mukoma KB mukadzi zvakataura zvemukadzi izvezvo nasiya mukoma KB mukadzi akaramba kati andikwanisi ndokutuma mwana iyeye mukoma KB akazotaura mashoko achiudza muokama kuti hari ndinogara nechitumwa kwairi mwana pakabvunza kuti unogara uchita sei ndobva anyarara anozotaura futi ndiyezi
ingopfapfaidzai chedna test ndobva tapindaka muchitoro nevasawira vedu vefree consola. Icho kwadi muri yeZimbabwe regai ndikuudzei kuti muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekwagutu yekuti zvekune murume afa anga ine mukadzi wake nevana vanokwana kuita vana. Pavana vanokwana kuita vana ava mwana uyu akatofawo atombofirwawo nemwana wake achibva azofa. Vanhu vandiri kutaura muri yeZimbabwe vari munzvimbo yekwagutu, asi vanhu vakazopikisana mushure mekuti mutumbi paukatora wakuda kunovigwa pane vanhu vakasvika parufu guva ratocherwa vakati ho makasa. Pakatumwa muzukurukadzi akasvika kuvanhu vanga vakachera guva zvikanzi ndiri kukumbirawo sabhuku mundiudzirewo vanhu ava kuti ngavamire kuchera guva chikonzero munhu warida kuviga apa havazi wavo ndiro kwedu. Ndobva paita kutaura zvikanzi izvo hatitauri mutumbi wakamira chikonzero nyika ino inoti akafa ane kodzero dzake. Yes. Kana achinge afa mutumbi unoiswa pakanaka, unoiswa mumoshari, kana wabva mumoshari unofanira kuti uvigwe nokuti une kodzero dzawo. Ndizvozvo Nguva yakaita mashoko mutumbi wakatorwa uchibva wadzorerwa kumoshari. Wadzorerwa kumoshari muri yeZimbabwe munozviziva kuti hakuchengetwi chete kunobhadharwa. Right. Vanhu vakaenda kunomisa guva kuti munhu asavigwe mwana wekumba kwedu ndo vanga vachibhadhara kuphala mutumbi uri kumochwari nokuti ndo vamisa munhu gora racherwa apa. Zvadaro muri yeZimbabwe mafamilies maviri ava, baba vakakura vachigara nemwana uyu nababa vakazoti musaviga mwana uyu mwana wangu, vanogara masabhuku akasiyana, vanogara madzisha akasiyana. Mambo vachibva kuti guva kana chinge yakadai rinofanira kuti bhadharwe, asi imboendesai munoita ma-DNA test. Regai ndikuudzei muri yeZimbabwe ndakakwanisa kutaura nemuzukuru wedii rakanoti ho makasa mirai kuviga munhu ndewedu. Vanhu vakanga vachigara nemwana, family yanga ichigara nemwana, yakakura ichigara nemwana, mwana uyu achitogara mufamily iyi akatokura ichiti ndo baba vangu ende amai vake ndo pana baba vari kugara. Ndo vakanzi ndimi muchabhadhara DNA test. Vakabhadhara yababa ava nebaba ava nemwana ndokubva vabhadhara kudaro ndo vane motokari vakanzi tsvagai mota inotitakura kutiendesa kuma-DNA test nokuti ndima waya muchikanganisa zvinhu zvedu. Right. Ndokubva vabhadhara ma-DNA test akabuda musi weFriday. Ma-results abuda kudaro vakagara vachigara nemwana vakatiwo zvakare munotitakura ka tichagirei mota ende isusu hatifambe nemota yamunofamba nayo. Munotitsvagirawo mota yedu yatinofamba nayo tichienda. Right. Zvadaro mukoma KB vanhu vanouya nema-results vakati tiri kuya magutu kuzokuratidzai ma-results enyu togara. Iye vanhu vakanga vachigara nemwana vakati isusu hatiratidzirwe ma-results edu kunoko, toda kuenda muofisi macho munobva vacho vanoita zvema-DNA test paofisi pavo ndo patinoda. Tichagirei mota tiende mumasvingo mudhorobha mune ofisi yavo. Ndokubva vachagirwa mota, ndokubva vatakurwa kuenda imomo. Vasvika imomo zvakare vachienda nezvema-DNA test vakati varamba kungoti ikoko ma-DNA test ma-results aburitswa ikoko kureva kuti pane kusawirirana, pane noise. Hatisi kuzokwanisa kuzokupai ma-results zvakare pasina police. Chiratidzo chokuti hamisi kuwirirana. Ngavatsvake chii? Mapurisa. Asi ndinotenda muri yeZimbabwe mapurisa vasati vauya vakabva vapinda muroom mavanokwanisa kuzi tinogara nzitaura kuti kana kuri kwamukoma Tinashe vane kachirungu kavanotaura kekuratidza kuti takukupai ma-results panozobuda pa 0. Right. Achibva abuda ipapo ndinorimba hama dzaamai vemwanakomana uyu dzakange dziriko, hama dzababa vakakura vachigara nemwana dzange dziripo, hama kana kuti baba nehama dzavo vanoti ivo mwana ndewavo asi vakanomisa guva vakakura zvakare vasingachengete mwana uyu vakange varipo. Ndokubva zvaitwa muri yeZimbabwe ma-results akabuda achiti baba vakaenda kunomisa guva kuti ho mirai kuchera varuda kuviga mwana uyu hazi wavo mwana ndewedu. Ndo vakabuda vaine chimuti chokuti pama-results ndo varidziye mwana.
kuti azvinzwa but tamunobvunza hama dzedu kuti ane zvibvumo ndizvo erezvi kana kuti tiita zvimwe zvakare. Nhasi mashoko zvakare mukoma KB azobuda kuti veukama vaya vakakura vachigara nemwana nokuti kwanokuba kwavo vakanga vakatuchera guva risati yafutsirwa raida kuvigwa vanakomana uyu asi tafutsirwa ende hakuchisirwa kwakuenda chitiura nokuti maresults aramba kuenda ikoko. Saka mufi akutoenda kunovigirwa kuna baba vanyohana. Izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita kunoko motokari dzakatonanga kunotora mutumbi mumochwari vachibva vaenda kwamambo zvikanzi mambo tisati taviga munhu uyu tiri kukumbira kuti vanhu ava vaone kuti guva rinofutsirwa seiri nokuti ndakatikwanisa kuviga guva. Veguva iri vakati kwete hatina basa neguva iri ndimaida kuviga mwana wedu muguva renyu. Onai kuti guva iroro muchariviga sei kana kuti munobvunza mukadzi wenyu kuti akazvifambisa sei kuenda nemwana wedu kusiri kwake. So mapurisa vatozopa goyeti kuvanhu ava kuti hongu ndovane burial order ndovane matsamba ekuviga munhu vanofanira kuti vakupei kana vaine zvavanozoda muchazozvitaura asi monaita sei avigwa mashoko obviously ariko vamwe vanoti tisara kuna tichengeteka ari mwana wedu muchati kudii asi mashoko anoti iwo izvezvi vekusaiti kwakawina maternity maresults vari kuti taakutumira shoko kuna amai vemwana akafa uyu kuti tiri kukumbira kuti muuyewo kunhamo taakuviga mwana wenyu. Chekwaguti icho muri yeZimbabwe regaika pari zvino timbopinda muchitoro nevasawira wedu weFree Consola tinzwe kuti vakatibatireko nhasi. Muri kunzwa meseji amai vepoto avo vakatadza kudya mwana ave kuvanetsa manje ndosaka vari kutaurisa ndinonzi tato pachiweshe panzvimbo. Yes ndokwayave kwanzi naconstable forage zvimwe zvacho zvakuremera dzinza kwanzi zvimwe hatichazinzwisisi kuti chii chakumboitika nokuti zvimwe zvino isekireti yevanhu asi vanongoerikana vabuda pachena vega. Ko munyaradzi akavigwa here nhaye mukoma Kanyemba naBhosho? Munyaradzi asati avigwa patakasiyirepo paindipapa arimo mumochari kukwekwe izvozvi kutaura kunde kwatiri kuita. Ko amai vaya vekugweru kana tisingakanganise vemukwasha nemwana wavo right vakangozomira ipo paya nyaya yekuti iendese kumapurisa handinazoudzwa kuti iendese kumapurisa vandiyamira sei tichanzwa rega tiidzokere mukoma KB tivabvunze mwana wacho ndine mukana wekutaura naye kuti zvakazomira sei uyezve achiri pamurume wake here. Rega timbonzwa pane here yepagutu yati yatumirwa panapa chepagutu icho chema-DNA test tongoverenga ichocho then hanguva dzedu dzafamba ndiri kuona panapa nyaya yepoto yakonzeresa iyo mwana akamuka mwana akasamuka ngavasungwe poto yavapo ndinonzi shaba ndiri pabudiro 5B zvakaita zvaonekwa right zvavakataura ndizvatamirira mwana akasamuka ngavasungwe poto yavepo 5 minutes to 12 baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata muri yeZimbabwe munotibata panhamba dzedu inhamba dzisina chipomerwa ndati inhamba dzisina chipomerwa mamukasiko zvenyu vanoshodera kuti bosi Chineke imhofela mhofu yemukono vanenge varipo zvavo paSouth Park vakabada chimuti kwanza richisiya nditika vamukaseko Honorable Andrew Makamadzi pamwe chena Honorable Martin Matinyanya vanenge vakabada chimuti kwanza richisiya vamukaseko Honorable Maximo Njanji vari pa inodzi Mazowe Central vakabada chimuti kwanza richisiye. Namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 ndapota musabipa sapita Zulu rikiti vo maita basa Zimbabwe tinotenda tinodzoka zvakareka mangwana 9 o'clock kunobata 12 o'clock the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM radio. Yes ndabvunza kuti makabatireko vateereri manyama ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo yemwana akanga ari mukati mekudzidza grade 7 mukati menzvimbo yesgodini
kwabulabayo munzime esigodini mune mwanakomana akasvika apa kuzomwa poison kana kuti akamwa pirisi remushonga unoiswa muchibage achibva afa kutaura kuno kwati kuti mwana uyu akafa zvacho zvakaitika kuti azosvika pakufa pakumwa pirisi regozo ndo zvandichakuudzai ndo zvandinazvo ndine nyaya yekucholo chemhuri yezimbabwe yemurume akafa afa kudaro anga nemotokari yake aine motokari yake zuva raakafa motokari yakazotorwa nemunin'ina wake achichiti mota iyi ndichaitora kunyange nemudzimai asati aripo nevanhu ndichatora motokari iyi asachatirwa manyaradzo mota yange yakutogara kumekwani kwomukoma womufi motokari yakazoonekwa yakatsva kubhebha kungopfuta pasina moto wasvika nyaya yanetsa ndeyekuti motokari izvezvi iriko asi yakatsva ikapereketa madota asi izvezvi iri kuoneka pairi kuonekwa pacho mhuri yezimbabwe panga pakuitwa nyaradzo haina kuzoitika ndo zvandauya nazvo ndine nyaya yagodobori akaenda pamba pakabanitsa nezveurombwa achiti manyanya kufa bati muri kupondana asi handichida kunongedzera munhu ndichanongedzera munhu nemanongedzero angu ndokugobvisa hembe ndobvaita zvakaita wani munhu achibvaita bofu akakoita zvaakaita mumba ndati akaita chimbuzi mumba zvikanzi munhu waisingapinde mbo vakupinda mumba vachibuda vachidanga nepashiri wani munhu achibvaita bofu zvikanzi ndakuudzai kuti handidi kutaura munhu kana tasvike panguva yemunhu achazotaura zvakaita yega zvakazotaurika ndinazvo ndoziva kuti pane vakawanda vakamirira kachimuti pane vakawanda vakabata kachimuti vari kudaka kunzwa kuti baba Isabel nhasi vachabhozhongora zvakadiniko nguva yacho yasvika asi vachada kuzokubatai kuti muvapeka nhamba dzavabatsiri pamwe cheteka nenyaya munobatika papi ichokwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu inhamba dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 panhamba idzi muri yezimbabwe musadzibhipa uyezve musandifonera neprivate number chikonzero kana pane zvanoda kubvunza handikwanisi kuzofona bhege uyezve kana muchinge mafona ifoni yebasa haisi kuti ndepi zvakamira sechikonzero no time to waste treatment no doubt toda kuenda kumberi uyezve musati ndepi zvakamira sei nguva iri kutofamba mukanza kuti ndibhovho bhosho makutotsudzura takutopfapfaidza nokuti ifoni yebasa